saka ane 1 year 9 months takunda hana chaari kutipa kana kubva pa 4 months dzaakanindirikina haana kundiroorera. So uri mukuwasha anozikanwa paunenge wafunga kuti handichada mukadzi panoda inonzi token of divorce. Pamusoro iyo dari nyaya yangu yakamira yakadai. Ndini baba vaSharon Konzo anga akagara naArgondia kwemakore anodarika 2 achigona kunge andipa mari yetsvakirai kuno chete. Vagara makore 2 mukwasha wangu akandirera nhema. Chekutanga akapinda dambudziko ranga richisanganisira mapurisa kunzvimbo yavaigara yekwekwe. Adaro akabva andikumbira sababa kuti ndaikumbirawo mwana wangu anga azvitakura autiwo kuma 8 months. Akati baba ndaikumbirawo kuti ndapinda dambudziko, ndaikumbirawo mhuri yangu iuye kumba, ini ndozouya ndichisungira ndichiroora. Ndikatambira sevana ndikagara naye, haana kukwanisa kuita saizvozvo. Chakaitika ndechekuti mwana akazosvika pakusununguka. Asununguka mwana wangu uyu, mukomana Argondia aiuya vachionana kuchipatara zvimwe akaita kusvika achengetawo mwana kusvika asvika 4 months. Saka asvika pa 4 months aitumirawo mari mwana uyu haana kunge adzoka. Zvadaro uyu chandakangozonzwa ndechekuti akanga akazonzi uya utore zvinhu zvako kukwekwe nekuda kwekuti hatichakwanisi kugara tose. Takunda akange aakugara namai vaaishandira vaanova vari kugara navo izvozvi. Saka zvadaro ati hachakwanisi kuchengeta mwana, takagara tichichengeta mwana. Iko zvinezvi mwana ane 1 year 9 months ndiye mukomana wacho. Saka ane 1 year 9 months takunda hana chaari kutipa kana kubva pa 4 months dzaakanindirikina haana kundiroorera. Saka zvadaro chaakundinetsa kuti ini ndine matambudziko angu mukurarama kwangu, asi takunda ratoo rimwe dambudziko guru nekuti aakushandisa mari yaari kuwana kuna mai vaanogara navo achindiitisa zvinhu zvaanoziva iye, ndichibuda mari pamusoro pekumuchengetera mwana wake. Chekutanga takunda akanditi ndoda kuti tiende nemwana kumaDNA. Ndikati unoenda nemwana kumaDNA iwe hausi shuwa here kuti mwana ndewako. Ndikati izvo zvazvigone kuti maDNA acho aida kuti aitirwe kukwekwe. Kukwekwe kwacho kunova kwaakabva mwana wangu uyu achitotiza mai vaya nekuda kuti pane kutaudzana bhozi ivo ndo vanga sorry vaitikubatsirei ndotenda zvakaitika ndozvazoita kuti muuye kudare. Ndotenda ndauya mudare nemurume anonzi Takundawo mukuwasha akatora mwana wangu kusvika vabereke mwana ane gore ne9 months. Hapana chandakawana kunze kutsvakirai kuno zvekuti azotora aandise mukadzi wake azoda kuenda kuDNA test amurambe imimi savatezvara kuti aende kuDNA test wherever kwaanoda kuenda. But imimi mukasagutsikana kuti izvi zvazve pada kubhadharwa zvemari apa zvazodii hamuna kugutsikana, nyika ino yakanaka zvisina kuita. Handimana kana kufamba chako muchitsvaka kuti chadya munhu chii, munototi mukaenda apa moenda apa kana musina kugutsikana. Handiti mapanzo zvekuti ari kugara nemurungu ndiye waakazonoona kuti anoita kugara naye, asi tiri kuda mhosva yake yamamuunza nayo kudare. Handiti mapona atora mwana wenyu mukatiswa zvese zvimwe zvese nekudini ndo pane nhau yenyu. Handiti iroora renyu ramuri kuda. Ndanda kuda kusvika hangu pandanda kuti maDNA ndaona mawanza nyaya yekuti azogara neuyu akuitira izvi ndo zvaanofanira kutoita. Ndanda kusvika pakuti maDNA vakazomaita. Very good. Asi ini pandazoda kuti nditsanangure zvinoenda mberi ndezvekuti pandakamboramba maDNA aitirwa kukwekwe kunova kwaakabva uya achitya. Right. Ndakazotsvagawo lawyer nekuti vanga vakushandisawo lawyer. Ndikatsvaga lawyer kuti maDNA aitwe panzvimbo yakasununguka. Yes, neutral venue. Akabva aitwa uyu akaitirwa Takunda akaitirwa kukwekwe, Sharon akaitirwa muno muChegutu. maDNA ndobva abuda. Asi maDNA asati abuda
uyu chonyanya kundinetsa ndechekuti madna asati abuda uyu akatanga kutifona achiti ada kuona mwana futi waari kudhauta right. madna ndobva azobuda ndobva abuda kuti mwana ndewake zvese ndiye anga aita saka pari nhasi chararai baba ino kwamakanga muchitya kuti kuri kuitirwa madna akanowana Takunda ari baba vemwana hati ndizvo kuchegutu n'anga ikati mwana ndewaTakunda handitika zviri pamutemo kuti munhu akafunga kuti haasi kugutsikana handitika anotenderwa but kuno kudare kwaauya manje kuno paakanowanikwa kunzi mwana ndewake imombe yandiri kutomuzendamisa nayo izvozvi yekungofunga chete kuti ndiri kutora mukadzi wangu kuratidza kuti inhingi kutanisha imeji yemunhu ukaona mukadzi akuenderwa kumadna test kuti ndinoda kuona kuti mwana ndewangu handiti imhosva kwamambo but mutemo uchibvuma kana wabvuma handiti tinototi endai Takunda ukadyiwa nechirahwe uri kubhadhara mombe kumukadzi iwe mukadzi iwe kana wanga uchiti mwana uyu ndewaTakunda asiri wake unobhadhara mombe kunani ndo kumatare kuno handiti imi hamuna kuenda kumatare magweta vakanga vachidhingiringa imi mukafunga kuti Takunda zvaatsvaga gweta saka panhu paipa right ndoda kuenda una Takunda Takunda murume wese kana ane vakadzi vaviri achivada kana vatatu achivada vakadzi vake munondinzwa kana munhu akati inini mukadzi handichada waambogara naye tinotarisira zvinhu zvakawanda mukati menyaya idzodzo kuti zvinge zvichidii zvichiitwa hati munopanzwisisa tine nyaya inonzi token of divorce panorambana vanhu kana kuti gupuro handitika iwe uri munhu akagara nemukadzi ukatobvisa tsvakirai kuno kureva kuti wakave mukwasha kwenguva diki iyoyo asi uchizikanwa wakabvisa here tsvakirai kuno kune vanhu ava so uri mukwasha anozikanwa paunenge wafunga kuti handichada mukadzi panoda inonzi token of divorce gupuro zvakaitika here izvo kwete mukadzi ndiye mukadzi wachona wakagara naye ka mukaita mwana wenyu ka mukanotsvaga n'anga dzikashopera dzikataura kuti aiwa sununguka kuchengeta mwana wako handiti ndizvo saka pane zvinhu tu zviripo mukunge munhu asingachade mukadzi kune kurodzana kwokuti ndiri kuda matekenya ndebvu ndiri kuda chii zvine zvichiitwa navatezvana zvekuti sekuuya kwavaita vachida pfuma yavo pamwana wavo akaberekeswa newe tingadai tiri kuvati izvozvi tipei list renyu reroora ramakapa mukwasha handiti ndizvo taakutaura zvemusidzanwa ndizirai saka imimi kana musina kusvika pasteji iyoyo wakazongosvika pekungoti handichada mukadzi handiti panodiwa inonzi token of divorce maane makore mangani marambana iye makarambana pamusoro inini kurambana naye navo ndokusendamisai nemutongo izvozvo alright kurambana nawo handina kumboudza kuti ina handichakudii iwo ndo vakauya aiwa une makore mangani umwari kwake ndabvunza vanhu zvakanaka ndiye nchitaura ndikubatsirei kugara umwari kwake uko pasina token of divorce hapana kurambana kwevanhu kuno kuchivanhu kwamauya handiti wapawana but tinozoita kufungidzira kuti asi mwedzi mingani mwana akavhurwa nzeve nanu handiti wapawana kana usina kuvhura wega nzeve mwanawo kuratidza kuti makarambana nemukadzi but hauna kubuda pachena
handitowapoa. Saka ini ndoda kuti usingapedzere nguva dare handiti chakanaka mambo ichokwadi takazongosvika pekungoti ndakazongoona kuti hazvichaita but tsika ndo dzatisina kuziva dzinotedzwa ndedzipi. Mukadzi ndiri kumuda here, mukadzi handichamuda here, handitowapoa. Totopinda panyaya yacho kuti bvisa gupuro upe mukadzi, bhadhara zvakati pamwana wako wakabereka, tatopedza. Ndonyaya. Kana mukadzi wako usina kurambana naye uchiti mukadzi ndewako, vatezvara wotipa list tokupa. Handitowapoa. Yenditi. Alright, insektaura kana ndaita mangwani. Ndina kumboramba mukadzi kuti mukadzi akaenda ipapo zvanga chitaurwa natezvara kuti takaita imwe nyaya yakatisungisa. So pandakakumbira tezvara kuti auye kuno kwandi. Paakauya ndobva atanga kugara kunoku kwaatezvara mudzimai. Agara kunoku akazoita tichitaura pafoni. Iye akati ina handifungi kuti ikoko ndichadzoka. Baba ari kuda pfuma yawo. Ngati ini zvino zvandisina pfuma ndoita sei. Zvanzi ina handizivi asi iwo ari kuda pfuma yawo. So aingoramba achitaura nyaya idzodzo kusvika ina moyo usvika wangozongonetsawo. And then paakaendawo ina handina kuzomboita effort yekuti ndizomutevera. Ndobva ndaita hwangu muvhoni. Ndobva maita muvhoni. Imuvhoni yakaitika makazozivisa here umwe kuti mai mwana muri ikoko henyu inini zvepfuma iri kudiwa navatezvara ndakundikana. Saka kana muri ikoko henyu munogona kusununguka. Nokuti tikatarisa nyaya hombe iripo ndeyekuti musamire pamberi pedu imi. Nyaya iripo takunda inosuwisa ndeyekuti pakaitika dambudziko riripo. Handiti ndobva makumbira vatezvara. Baba taita problem. Hakuna munhu asingazive background yemukuwasha wake kana kuti yemwana wake. Ndobva vatambira. Handiti ndobva matoonekana ipapo. Mazono ini ndandifungidzwa kuti uchandiudza kuti nemagariro akamboita amai ava kumba ikoko ndakazongofunga kuti zvava kuwanza kutaura kuzvichida pane zvimwe zviri ikoko. But hamuna kuparadzana, hamuna kuenda kujere kaiwo mukusungwa kwacho. Handiti makangoita nyaya dzekungoti zvinhu zvangooma chete wakumbogadzirisa maproblems. Handiti iwo ndobva wati dzaita zvadzona nyemba kutsva dzarongwa munhu. Handiti wapawana. Saka ndikuda kuti nhasi ndikubvunze pamberi pavo, uchine pfungwa here yekuti mukadzi uyu zvichida ndingangoda kuti adzoke kuti aite mudzimai wangu? Kwete. Panoningire muri kuzvinzwa here baba? Ndikuzvinzwa. Ari kuti haachisina mukana iwoyo. Saka mutemo zvaunoita kana vanhu vaenda kudare pakaitwa nyaya yema-DNA test. DNA test kana tikaitarisa munhu achinobuda nemaresults anatakunda handitika tichiti isusu uko zvakadiwo zvakaramba uko. But isusu kuchivanhu chedu tinoda kuti tisvike patinotaura natakunda kuti une nguva yakareba zvakadii mudzimai uyu auya mumusha mababa namai vake. Ngatidza kutosvitsa makore maviri mukadzi asina kurambwa achigara nevabereki vake. Nokuti kana asina kupuhwa gupuro kumatare edu yechivanhu munhu iyeye anenge asina kudii kuramba. Saka unenge uchitotongwa nemhosva yekuti akaita 2 years asina kana kuchengeta mukadzi. Handiwapawa chivanhu chatiri kutaura ipi. Hamene kwenyu kumusha kuti munhu anonzi arambwa munomuziva kuti anorambwa sei, anopuhwa token of divorce. Handiti zviya zvekuti kana munhu wakagara nemukadzi wako mumba usina kubvisa tsvakirai kuno. Handiti yekuti uzikanwe nevava kuti uri mukwasha. Handiti musi waunonzi mukwasha
vanototi ndimuzive. Woshamisika kuti sei baba ndagara nawo 15-20 years ava votaura kuti havandizive ini. Handiti vanenge vachidudzira kuti mukwasha uyu haana kundiroorera. Handiti mapawa mwanayu mukomana. Toda kuti tisakupedzerei nguva. Mutemo wedare redu unoti chekutanga hatigone kupa vanhu mutongo vakarambana vasina kupanana gupuro. Saka chinotanga nhasi semunhu kutaurira dare kuti ndichazotambisa nguva yaamai avazve handichisina kana iwoyo. Panodiwa gupuro. Panodiwa gupuro kuitira ndigogona manje kuchikutonga kuti aiwa unofanira kuroora mwana wako uchibvisa chakati. Mukadzi uyu ndiwakatanga naye here kumupa mwana. Ndiye dangwe renyu here mwana. Vanopuwa mombe yavo futi. Handiti tozoenda paya apo pawakanga usingakoda kuchidudza kuti inini hangu handichada nezvenyu yende kuma-DNA test takazo aiwa izvozvo unobhadhariswa mombe namambo. Handiti wapoa. Saka ndiri kukumbira kuti kana iwe uchitaurira isusu kuti hauchada mudzimai nhasi ndopawava kumuramba zviri pamutemo zvinozokureverera kuti mukadzi unyange akakuwana uchiita chimwe chinhu paari chako kuchengeta mwana wako. Handiti ndizvo ezvino you are assured kuti mwana wangu endi ndo zvinotodiwa nechivanhu kuti munhu usazoita ngozi mangwana mumusha mevanhu kuti maindichengetesa mwana asiri wangu. But kuchivanhu mudare tinobhadharisana kuti aiwaka adyiwa nechitsvambe anofanirwa kukompenseta mumwe. Handiti ndizvo. Saka hendi tione panhau yegupuro. Gupuro vatete vauya mupurisa wangu wedare. Tikurumidzirei. Iwe hamungazoziva kuti ndiani. Mutupo ndiani. Mangrovu. So mutemo takunda kana wadai ndio inonzi token of divorce. Nyange ukaenda kungave kucivil court kungave kupi unobvunzwa kunzi makarambana here ukati the next question wobva vati wakabvisa token of divorce here. Handiti ndizvo. Saka isusu manje kana muchinge marambana pasina kunge pakabviswa pfuma, handitika tinenge tisingachadzokere zvekuti makandinzwa nani matekenya ndebvu kugara pabhenji zvakazodii. Tinongoenda chete pekuti ndiwe here wakatanga kuve nemwana nemukadzi. Iyi panodiwa damage mombe anonzi maputiro kuchivanhu. Handitika unenge uchitaura kuti ndakachadzwa namambo ngezi anonzi maputiro, so that kune vamwe vanoti vakabuda mumatare medu munomu vakumhanya futi kumagweta nekudini but chivanhu achizofa chakaurayiwa negweta. Saka muchiona mumatare medu magweta kana akauya akagarapo achiti arina kuprotekta munhu akaita munyama tikatsamwa tinodamburisa mapepa kulow firm kulow society kwavo hazvitenderwi. Saka hakuna mutemo wechivanhu unozoda kuvioletwa nemunhu, nokuti chatete chikutokuudza tinokuudza kuti mombe yauri kubhadhara iyi ndeye damage, because nyange waichajwa pfuma hauchitadze kuchajwa damage. Handiti wazvona. Plus pane mwana, handitika mwana wachona akave mukadzi anobhadharwa mombe 2 wako mukomana ka imombe 1.
handiti wapoa chimbondisiyai tiningiringi mombe iyoyo yedhameji iyoyo kuchivanhu anonzi maputiro handitika maputiro tabva pamaputiro tochienda panhau yekuti wakabereka mwana wako kuroora kwako mwana wako imombe 1 kana kuti 300 US handiti watoroora mwana wako akangosvika pakuti mawirirana nevabereki vake mukadzi uyu kana nemukadzi wako kuti mwana ndinoda kuti utore mwana uchengete wega wakutochengeta mwana wako zo ndakaroora chi mwana wacho handiti then ndoenda panhau yeDNA test yamakaenda iyoyo ine magweta iwayo kuti gweta kuye kwatakaenda kuya ndachadzwa mombe namambo ngezi kuti ndinofanirwa kubhadhara mukadzi akawina saka anofanirwa kubhadharwa mombe. So nyaya yenyu inokosta 900 US kumombe dzemuhomwe. Kana muinadzo mombe dzacho motipa mombe 3 nehwai yedare ramambo. Ndo chimiro chakaita mutongo 1 wenyu Mr. Takunda maputiro mwana wenyu neDNA test. DNA test yakafanana nekuti shamwari ndinokukunda kumhanya indoti haundikunde kaniwe kumhanya iwe tobva tasiya tadai so kuti right anenge awina unotora foni kana mawina muchatora chigaba ichi tiri tuka bata imi tobva tadai yende itakunda ndobva ndakukunda handiti ndosvika ndichitora foni yangu ndamirira kudii kupiwa chigaba ndobva ndapiwa ndenda kuti inini handiti maona here wama ndamudya ti takunda mangwana iwewe kana tikaenda kwataenda unotondibhejera kuti uyu here mudhara haumukusiye handiti mapawana ndo matare echivanhu zvaanenge achitaurwa achiita handiti mapanzwa saka ndo nyaya yenyu Mr. Takunda mombe nehwai yamambo zvinoya rini ndimi munoziva kwamunoshanda ndimi munoziva kuti ndinowana sei ndinoda kuti nditaurire mambo kuti mambo hwai yenyu 7 days then mombe yangu yekutanga yedhameji remukadzi wangu musi wakati dzimwe 2 dzachona musi wakati kana kuti mambo mombe yangu 1 iyi musi wakati imwe yachona musi wakati imwe yachona musi wakati ndo rinonzi dare rechivanhu kuti tigogona kukutongai handiti mapawana hakuna chunhu kana mozogara chinonyadzisa mapurisa amambo dai vanga varipo ndakude umwe musikana ari padhowe vanokura vakutora zvinhu vanotora vega zvikonzi monzi Mr. Takunda makamuona mukadzi wewe ndiye purisa wamambo akatora zvese aya manhiki aya maziplazima muri kuona rapa tinotora saka inini chivanhu hachinditenderi kuti tishandise tsika dzechirungu but zvikonzi zvakagara zviriko saka shungu dzangu dzinoti zvatataurirana mudare ngazvizadziswe zvikazadziswa toramba tiri hama nehama mwana uyo kurambana kwamai nababa hazvisizvo zvinotarisa kuti imi mudii munge muchichengeta mwana wenyu hakuna munhu anoda mwana dofo hakuna ringave dofo but uchirida kuchikoro kupi kupi ibasa renyu iroro hazvina basa kuti marambana nenzira dzipi ndo panogumira dare renyu asi dzinouya rini ndamuka